mkuru uripo wemutandie Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya mari ndinodawira Jesu ndinodisazita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu ako iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu kasi Jesu ngikube Bagati Bamalingo Atuma Yongitao When I try Langifishe
Toda kutenda Mwari panguva dzino nemukana wavatipa wekunzwa vachitaura nesu kuburikidza neBhaibheri, shoko raMwari. Musoro wedu wenyaya watichatifamba nawo muzuva ranhasi, tiri kuda kuti ramba wakatendeka. Mukati menyika ino yatiri kurarama, zvizhinji zvinogona kutibvisa pakutendeka kwedu, zvizhinji zvinogona kutibvisa kuve pedyo naMwari. Asi nekuda kwechidzidzo chatichawana nhasi kubva mukati meBhaibheri, shoko raMwari, dei Mwari vangatibatsire kuti tigone kumira panzvimbo dzedu mukati mezvinogona kutiwira, asi tigone kuve takamira naMwari. Mukati meBhaibheri, shoko raMwari, tinosangana nevanhu vakasangana nematambudziko akasiyana-siyana, vakasangana neurwere hwakasiyana-siyana, vakasangana nezvinorema zvakasiyana-siyana, asi vakaramba vakabatirira pana Mwari. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti vaiziva kuti ukaramba wakamira pana Mwari, kunyangwe chipi nechipi chikakuwira, Mwari vanomira newe. Hazvirevi kuti kana munhu anonamata matambudziko hauyi. Hazvirevi kuti kana munhu anogara achiverenga shoko matambudziko hauyi. Kunyangwe ukave munhu wemunamato, kunyangwe ukave munhu anoziva Mwari, matambudziko anogona kuuya. Asi chii chinotsvakika? Kana matambudziko auya, unofanirwa kuti umire naMwari. Regai tiverenge nyaya yeumwe murume akamira naMwari mukati memasituations akanga akaoma, asi akagona kumira naMwari. Job chapter 1 pavhesi ya 1. Zvikanzi kwakanga kune umwe murume panyika yeUzi wainzi Job. Munhu uyu wakanga akakwana, akarurama, waitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Bhaibheri, shoko raMwari pano riri kutotiburitsira pachena kuti murume ainzi Job anga asikagari kudenga. Murume ainzi Job yakanga isiri ngirozi. Murume ainzi Job aitori munhu aigara pano panyika, achigara munzvimbo yainzi Uzi. Job, Bhaibheri, shoko raMwari riri kutiburitsira pachena. Zvikanzi munhu aive akarurama, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Zvinogona kuitika mukati menyika panzvimbo yaunotogara, kumba kwenyu, mukati memhuri yenyu. Unogona kuvimbika, unogona kururama, unogona kutya Mwari, unogona kunzvenga zvakaipa. Kana zvakamboraramika kumurume ainzi Job, kana zvakamboraramika kune umwe munhu akagona kugara pano panyika, zvinogoneka even kunewe uchigara panzvimbo yaunogara, pabasa pauri, kuchikoro kwaunodzidza, zvese paunobata nevamwe, unogona kuvimbika pakati pane vamwe vasina kuvimbika. Nemhaka yei Bhaibheri rakamenshena Job, kureva kuti kwaitori nevamwe varume munzvimbo yeUzi, asi varume ava vakanga vasina kururama. Kwaitori nevamwe varume munzvimbo yeUzi, asi varume ava vakanga vasingatyi Mwari. Unogona kuwana zita kuburikidza nekutya Mwari uri pakati peshamwari dzisingatyi Mwari, uri pakati pekushanda nevanhu vasingatyi Mwari, iwe uri woga unogona kutya Mwari. Verse number 2. Zvikanzi iye wakaberekerwa vanakomana vanomwe navakuda vatatu. Verse number 3. Uye pfuma yake yakasvika makwai ane zviuru zvinomwe namakamera ane zviuru zvitatu nemombe dzakaringana majoko ana 500 namakadzi embongoro ana 500 navanhu vazhinji paimba yake. Naizvozvo munhu uyu akanga ari mukuru pakati pavana vamabvazuva. Kana tichitaura nyaya yaJob, tiri kuona kuti aitori munhu akanga ane mhuri. Vakanga vari baba vaitori nevanakomana nevanavasikana, vaitori baba vakanga vane zvipfuwo. Kana uchiverenga Bhaibheri, shoko raMwari riri kutotiburitsira kuti Job waigara pamusha pakanga pane mangamera, pakanga pane mbongoro, pakanga pane zvipani zvekurimisa. Ndiye murume ainzi Job, but kunyangwe akanga ane zvinhu zvese, Job waitya Mwari. Pane vanhu vanogona kuita upfumi vofunga kuti kunamata ndekwevarombo. Pane vanhu vanogona kuita zvinhu zvavo vofunga kuti kunamata ndekwevasina zvinhu zvavo. But murume ainzi Job, zviri kuburitsa pachena kuti pfuma akanga anayo, vana akanga anavo, mudzimai akanga anaye, but zvese izvozvo anazvo akaramba achitya Mwari, akaramba akarurama. Vamwe vakaita upfumi ndo panotangira upenzi, vamwe vakawana upfumi hwakawanda, vakaita dzimba dzakawanda, vakaita mota dzakawanda, ndo panotangira kusachengeta mhuri dzavo. But not with Job. Job ane zvese izvozvo, wakaramba akarurama, akatya Mwari,
akadzvenga zvakaipa. Vamwe tikatenga mota dzine mazita ndo patinotanga kutevera zvivi, totoenda mumastreets kunoketa magirlfriends only just because tawana mota dzine mutupo yakasiyana. Asi Job upfumi hwawanda, akaramba ari pana Jehovha, akaramba achitya Mwari kusvika arekodzwa mubhaibheri akanzi paivapo murume panzvimbo yeUzi wainzi Job waitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Saka panguva dzino unogona kunyangwe newewo kutya Mwari ugonzvenga zvakaipa. Verse number 4. Zvikanzi vanakomana vake vaisienda kunoita mutambo paimba yeumwe neumwe wavo. Pazuva rake vaituma kudodana hanzvadzi dzavo 3 kuzodya nokumwa navo. Bhaibheri riri kutoburitsa pachena kuti pavana vaJobhu vaakanga anavo, Jobhu avaka musha wake. Mumwe nemumwe akanga ane nzvimbo yake yakanga yakavakwa imba yaidaidza kuti iye. Zvikanzi pazuva rimwe nerimwe mumwe neumwe wavo aiti vakafunga kuita mutambo, anga asinganoitiri kumba kwamudhara, anga asinganoitiri kumba kwamai, aiitira pamba pake. Kureva kuti kana tingataura nezveupfumi hwaJobhu, pari zvino hapana ndatandaona nawo, nokuti kana tikavaka dzimba hombe tinoisa maspare bedroom evana mukati medzimba dzedu, tinoisa maspare bedrooms ehama dzichatishanyira mukati medzimba dzedu. But pamba paJobhu mwana nemwana aiva ane imba yake muyadzi yakanga yakavakwa ichidaidza zita rake. But kunyange zvakadaro aitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Upenyu hwake hwakarongeka kudaro, zvinhu zvake zvichiendeka kudaro, Job waitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Verse number 5. Zvino kana mazuva ekutamba kwavo apera, Job waitumwa nhume kunovadana vanatswe. Zvino iye ndokumuka mangwanani ndokupisa zvipiriso zvinopiswa zvaivaringana vose, nokuti Job wakati, zvimwe mwanakomana wangu wakatadza wakashora Mwari pamwoyo yavo. Job waisidaro nguva dzose. Nawo panapa vaiti kana vanakomana nevanasikana vaJob vaienda vakanoita mutambo, vakanofara vachipembera vari kudzimba dzavo, hanzi Job waizoenda unovadaidza. Kana vadaidza waiita sei? Waibayira chibayiro cheumwe nemumwe pavana vake vese vari 10, kwete nemhaka yekuti vatadza. But Job waifungidzira kuti pada vana vangu pavanga vachiita mutambo vatadza, iwe imbozvibvudza panguva ine uri kunzwa mharidzo, wakapedzisira rini kunamatira mwana wako? Mwana wako anodzidza pachikoro chauri kuziva kuti chanetsa nesatanism. Mwana wako anodzidza pachikoro chauri kuziva kuti pazere ngochani. Mwana wako anodzidza pachikoro chauri kuziva kuti hapana chakanaka chinoitwa ipapo. Wakapedzisira rini kunamatira mwana wako? But Job hanzi aiti pada vana vangu vatadzira Mwari. Wakapedzisira rini kunamatira mudzimai wako waunoziva kuti anokrosa border every day achienda mhiri kwemakungwa, usingazivi kuti anofambidzana sei nadriver naconductor? Wakapedzisira rini kunamatira murume wako mukati menyika yazara nemasekretari akuzora mafuta ekutora varume vevaridzi? Wakapedzisira rini kuenda pamabvi kunamatira muchato wako mukati menyika yazara kuputika kwemamarriages? Wakapedzisira rini kuenda pamabvi kuzvinamatira iwe kuti pana Mwari vangakuitire nyasha mukati mekuvatadzira kwaunoita zuva nezuva? Job waenda kunopa zvipiriso zvekuti pada vana vangu pakufara kwavo vatadzira Mwari. Kwewe pauri kutotadzira Mwari every day uchitadza nebwoni, uri kunombonotaura naMwari here? Iwe pauri kutoziva iwe kuti mwana wako iwewe kuchikoro ndiye ari kutotungamira kuuya nemajoni jusi vana vachisvuta? Kwauri kutoziva iwe kuti mwana wako iwe mustreet ndiye anotoziva kunotengesewa mutoriro? Wambozviwanira here nguva yekunamatira vana vako? Job aiva neupfumi, aive munhu ane zvinhu zvake zvekuti aigona kusapedza nguva achinamata sezvinotaura vamwe. Vamwe vanofunga kuti kunamata kupedza nguva, vamwe vanofunga kuti kunamata kunoitwa nevanhu vasina zvekuita. Job aive nezvinhu zvake zvekutoita aive nazvo,
nokuti kana anga ane mbongoro, anga ane zvipani zvekurimisa, kutoreva kuti Jobho aive ane minda yaida kunorimwa, but aiti kana vana vake vabva kunoita mutambo, owana nguva yekunamatira vana vake. Umbori mubereki akaita sei? Vana vako vanoziva here kuti mai vedu vanotinamatira? Vana vako vanoziva here kuti mbuya vedu vanotinamatira? Vana vako vanoziva here kuti vatete vanotinamatira? Vana vako ukagara navo izvezvi uchinzwa mharidzo iunavo, vanozviziva here kuti unovanamatira? Unogona here kunamatira vana vako? Hanzi verse number 6, murume atiri kutaura nezvake haana kunamata Mwari nokuti zvinhu zvanga zvakanaka bedzi. Haana kunamata Mwari nokuti anga ane upfumi, nokuti vamwe vanogona kupedzisira vangoti haitadza kunamata Mwari nokuti Mwari vakanga vamuitira zvese. Haitadza kunamata Mwari nokuti hapana chaaishayiwa. Nyaya yekunamata vana vaMwari haisi yekuti une chaunowana here kana une chaunoshayiwa. Tinofanirwa kunamata kuna Mwari mazuva ese upenyu hwedu. Verse number 6. Zvino nerimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha, Satani akasvikawo napo. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherechedza here muranda wangu Jobho? Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana wakarurama, unotya Mwari, unonzvenga zvakaipa. Unozviziva here kuti munhu waMwari paunoita zvakanaka Mwari vanozviziva, paunofamba munzira dzakanaka Mwari vanozviziva. Satani ari kutobvunzwa zvikanzi wacherechedza here muranda wangu Jobho? Nemhaka yei zvikanzi hakuna mumwe munhu wakaita saJobho, hakuna mumwe munhu akarurama, hakuna mumwe munhu anonzvenga zvakaipa. Kana ukaita zvakanaka, kunyange vanhu vakasakuona Mwari anozviona. Kunyange vanhu vakasakuziva nezita, Mwari vanotokuziva nezita. Hazvitsvaki kunyanyotsanangura kuvanhu, Mwari vanoona zvaunoita. Zvikanzi ipapo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho unotya Mwari pasina here? Hamuna kumupoteredza here norumhanda, iye neimba yake nezvose zvaanazvo pamativi ose? Makamuropafadza pamabasa amaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Regedza ndikuudze munhu waMwari, kana ukafamba mufambiro wakanaka pamberi paMwari, kunyange naSatani anopa zivo paunenge uropafadzwa naMwari, ari kutopindura zvikanzi, ko hamuna kumuropafadza Jobho here imi? Ko imi Mwari hamuna kumukomberedza here neruzhowa? Kana ukavimbika pamberi paMwari, kunyange naSatani anozviziva, anotozviona kuti aiwa munhu wakakomberedzwa neruzhowa rwaMwari. Verse number 11. Zvikanzi, hamuna kumupoteredza here norumhanda, iye neimba yake nezvose zvaanazvo pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu zvino murove zvose zvaanazvo, ipapo iye uchakushorai pachena. Satani ari kufunga kuti Jobho wakarurama, unotya Mwari, unonzvenga zvakaipa because ane upfumi hwaanaho. Akutoenda pamberi paMwari zvikanzi, imi Mwari, kana muchida kuona kuti Jobho haangokuvimbii pasina, tambanudzai ruoko rwenyu mubvise zvese zvaanazvo, ipapo uchakushorai. Unoziva kuti pane nguva dzekuti Mwari vanenge vakavimba newe, pane nguva dzekuti Mwari vanenge vachitsemba newe, pane nguva dzekuti Mwari vanenge vakaziva kuti hauvarasisi. Asi pane masituations mamwe Mwari waanotitendera kupinda torasisa Mwari only just because hatina kugona kuvimba naMwari. But regai tinzwe murume atiri kudzidza pamusoro pake panguva dzino. Verse number 12. Jehovha akati kuna Satani, tarira zvose zvaanazvo zviri paruoko rwako, asi usatambanudzira ruoko rwako kwaari. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha. Satani abva apiwa simba naMwari. Zvikanzi zvose zvaanazvo, upfumi hwacho, zvese ndazviisa mukati memaoko ako. Asi chinhu chimwe chete chausiri kufanirwa kutora, usabate upenyu hwake.
Nemhaka yei Mwari akati upenyu hwaJobhu usabatwe? Mwari aiziva kuti Jobhu haasi kundida because ane zvinhu. Mwari aiziva kuti Jobhu haasi kundida nekuti ane upfumi. Mwari aiziva kuti Jobhu anondida nekuti anoziva kuti ndiri Mwari. Unozviziva here kuti wakanga uri munhu waMwari iwe, wakatendeka, wakarurama, uchitya Mwari, uchifamba mune zvakanaka, asi musi wakamuka mwana wako akafa, wakarasa Mwari. Une sangano rawaienda iwe, uchipinda uchinoshumira, uchinonamata uri ikoko, asi musi wakamuka murume wako ane small house, wakasiya Mwari. Pakapera basa pakambani pako, pawakanga uchishanda uchibvisa chegumi, ndo musi wawakasiya Mwari. Kureva kuti wakanga usingadi Mwari wezvinhu, asi kuti waida zvinhu zvaMwari. Asi Mwari ngaavongwe nekuda kwaJesu Kristu. Nemhaka yekuti kune murume wakanga wakarurama, waitya Mwari achinjenga zvakaipa panyika yeUzi. Murume uyu kunyangwe upfumi husisipo akaramba akamira naMwari. Verse number 13. Zvino nerimwe zuva vanakomana vake nevanasikana vake vakati vachidya nekumwa waini paimba yomukuru wavo, nhume ikasvika kuna Jobhu ikati, nzombe dzakanga dzichirima nembongoro dzichiyera kurutivi kwadzo, vaSebhiya vakadzirwira ndokudzitora navafudzivo. Inzwai vana vaMwari, patotanga dambudziko rekutanga, vaKedhia vasvika ndokutora upfumi hwaJobhu. Vatora mbongoro dzanga dzichirima nemombe, zvose zvanga zviripo nezvipani, ndokuzvitora ndokuenda nazvo, navafudzi vacho ndokutapwa ndokuenda navo. Verse number 16 inobva yati, iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wabva kudenga ukapisa makwai navafudzi ukavapedza. Ini ndoga ndapunyuka ndauya kuzokuudzai. Dambudziko after dambudziko. Mbongoro dzatogwa, ng'ombe dzatogwa, zvipani zvatogwa, vafudzi vatorwa, moto wabva kudenga, makwai atsva nevafudzi vacho vatsva, apukunyuka munhu umwe chete auya nemeseji. Zvinogona kuitika munhu waMwari mukati mekurarama, mukati meupenyu. Unoita kunge ndiwo akagadzirirwa maproblems ose. Vana vawakabereka vanoita musikanzwa, kuita kunge vanoenda kuyunivhesiti yekunodzidziswa kuita musikanzwa. Zvinogona kuitika mukati merwendo reupenyu kuti unoita kunge ndiwe una booster remiedzo yose mukati meupenyu hwaunorarama. Zvese zvinoda kuitika zvakaipa zvinotangira kwauri. VaKedhia vatora makwai, vatora mbongoro, vatora ng'ombe, vatora zvipani, zvese zvaenda. Verse number 17. Iye wakati achataura, umwe akasvikawo akati, vaKedhia vakaita mapoka matatu, vakawira makamera neminondo inopinza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Unoziva kuti kana zvinhu zvachona zvakuuya so, unosvika pakushaya kuti zviri kufamba sei. Dambudziko richiuya after rimwe hazvina kupa Jobhu mukana wekumbozorora. Umwe muranda achiuya neimwe meseji, umwe muranda aisvika asati azorora achiri kutura mafemo, umwe ari kusvika neimwe meseji, haasi mameseji akanaka ari kusvika. Ese ndiye kuparadzwa kweupfumi. Zvese zvabva panani? Zvabva pana Satani. Ari kuda kuona kuti Jobhu anoramba here akavimbika pamberi paMwari. Reketa ndikudze munhu waMwari, kunyangwe zvakanaka, kunyangwe zvakashata, Mwari vanoramba vari Mwari. Reketa kuvimbika pamberi paMwari nokuti zviri kufamba. Basa rapera, Mwari ngavarambe vari Mwari. Verse number 20. Ipapo Jobhu akasimuka, akabvarura nguo yake, akavevura musoro wake, akazviwisira pasi akanamata. Murume anonzi Jobhu, regedza Mwari vachivimba naye, regedza Mwari vakamira naye. Maproblems auya, anodambura nguo yake, ndokuvevura musoro wake. Jobhu haana kutanga kuchema achifamba mustreet, akapfugama ndokunamata. Kana iwe dambudziko rauya mumba mako unoita sei? Murume anetsa mukati memba unoita sei?
Mwana anetsa nekusvuta mbanje kuchikoro unoita sei? Basa risingachabhadhari, mari isingakwani unoita sei? Maproblems achiuya vamwene vachikuvenga unoita sei? Hanzvadzi nehanzvadzi dzisingachawirirani mukati memhuri unoita sei? Job maproblems achiuya achiwanda, anovevera musoro wake, ndokupfugama, ndokunamata. Rekedza ndikudze munhu waMwari, dzokera pana Mwari ugone kuvimba naye. Dzokera pakuvimba naMwari, Mwari anomira newe. Rekedza ndikudze munhu waMwari, usawanikwa uchiita seumwe mukadzi mapenzi anogona kusudurutsa munhu ari pakutenda. Ramba wakamira pakutenda kwako munhu waMwari. Ramba wakamira pachokwadi chako saJob. Job haana kurasa Mwari, akarwara, akaita maperembudzi, akakwenya, akarasikirwa nevana, akarasikirwa nezvipfuwo, akarasikirwa nevashandi, asi akaramba akamira pana Mwari. Iwe chimbozvibvunza, zvawarasa Mwari wongo warasikirwa nezvikani? Zvawasvika iwe pakubuda sangano raunga uchinamata wongo warasikirwa nezvingani? Zvawasvika iwe pakusagona kutovimba naMwari zvachose wongo wamborasikirwa nezvingani? Zvaungaonazvo zvava zvakambowanda sei? Kana Job akarasikirwa nemhuri, nezvipfuwo, nevashandi, akagona kumira naMwari. Ramba wakamira pana Jesu. Matambudziko angauye, mira pana Jesu. Kuchema kungauye, mira pana Jesu. Mitoro ingareme, mira pana Jesu. Nyika ingarwadze, mira pana Jesu. Hama dzingakusiye, mira pana Jesu. Basa ungarishayiwe, mira pana Jesu. Marriage ingaite kunge yanonoka, mira pana Jesu. Muchato wako ungaite kunge onetsa, mira pana Jesu. Mutoro ungareme, mira pana Jesu. Usasuduruke pana Jesu. Job wakaramba akamira panzvimbo. Ramba wakamira panzvimbo yako. Ramba wakagona kuvimba naMwari nemhaka yekuti ndiye une zvese. Aripo here panguva dzino pakati penyu ari kuti Mwari, ini ndanga ndoda kutobva pamberi penyu. Mwari, ndanga ndatosuduruka pamberi penyu nemhaka yekuti mutoro yange yarema. Vana havanditeereri mukati memba. Murume wabuda waenda nenyika ino. Vana havasi kugona mukati mechikoro. Mwari, nyika ino yakundiremera. Hama dzapera kufa. Mwari, handichisina umwe ndogona kumira naye. Mwari, ndoda kumira nemi panguva dzino sezvakaita Job. Handidi kusuduruka Mwari. Kunyangwe mitoro ikarema, ndoda kuramba ndimire nemi. Kunyangwe mhepo ikavhuvhuta, ndoda kuramba ndimire nemi. Mwari anoramba amire nesu. Verse 32 yatitaurira chapter 32. Zvikanzi Mwari wakaropafadza magumo aJob kuburikidza pakutanga. Koshesa magumo ako munhu waMwari. Kana nyika ino ichipfuura, kune magumo ari kuuya ekuonekwa nekubwinya kwemuponesi Jesu Kristu. Zvese izvozvo zvinogona kuitika koga kana takarurama, tichinzvenga zvakaipa, tichigona kumirira chokwadi chaMwari. Ngaitwa nenguva yekunamata. Toda kukutendai Mwari panguva dzino nekuda kweshoko renyu. Makaita henyu Mwari, makatendera Job kurarama pakati penyika ino, kuti tizive kuti zvinogona kugoneka kurarama mukati menyika ino, tigogona kuva vanhu vakarurama. Zvinogona kugoneka kurarama mukati menyika ino tingodzvenga zvakaipa Mwari. Shuviro yedu Mwari ndeyekuti tibatsireiwo Mwari. Pane Mwari kutonyengetera panguva ino anga akutofunga Mwari kuti ina handisi kugona Mwari kurarama sezvamunoda, asi taziva Mwari kuti kana simba tikabva kwamuri tinoriwana kana imi mukatitendera. Toda kukuvongai Mwari, chivai nesu, mugotiropafadza, mugotikomborera kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndokutewera mponesi kweseko tinogara apa iri munoyenda ulendo okitewera ndokutewera mponesi imwiva kanifira kana vese wakusi
kutewera mponesi imima vakanifira vana vese vakusiya inindo kutewera kana ndanda wane urombo kushaya kusafara ndotondera makashaya izindo kutewera ndokutewera mponesi imima vakanifira vana vese vakusiya inindo kutewera kutindinona rufu musati chemauya makafa makamborigwa ndichiri kutewera ndokutewera mponesi imima vakanifira kana vese vakusiya inindo kutewera kutindinona rifu musati chemauya makafa makamborigwa ndichiri kutewera ndokutewera mponesi imima vakanifira kana vese vakusiya inindo kutewera. Bangisa Jesu hana chitema upenyu wake iwo wapi weni upenyu wangu unane chitema iwo wafu kwane wake kuchena ndofukitwane upenyu wake indozo zivahu upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema ona wafu kwane wake kuchena zirondaze chitema zvatama zvakatuka mweya yaunotya okufukidzwa nemwijeso ndosunungurwa nemutemo ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema iwo wafukwane wake uchena toda kuzira rusununguro Jesu ondipa
uchena ikashira yangu ndarasa ini ndinopfeka upenyu wenyu ndofukidzwa upenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu iwo wechitema